takanzwa kuti nezuro makanga muine mhuri mbiri idzi muchedza kudziwananisa. Saka ndataura nadzo mhuri idzi, saka vari kundipa mativi akasiyana siyana. Saka ndanga ndatirega ndinzwe kubva kwamuri mambo. Mataura nadzo mhuri dzese dziri mbiri. Ndataura nadzo mhuri dzese dziri mbiri. Saka vari kundipa mativi akasiyana pamusoro penyaya iyi. Saka ndina kugutsikana ndikati aiwa rega ndibvunze mambo kuti nezuro pamakasangana nemhuri mbiri idzi makadziwananisa asi mativi ari kubuda akati siyanei because vamwe vari kuti chitunha chakanzi ngachinotakurwa nemhuri yekwamvurumu nekuti ndivo varidzi vacho vekwamvurumuwo vari kuti aiwa takanzi chimbomirai saka tikwanise kuendako saka handichanzwisisi saka ndosaka ndati aiwa rega tibate mambo tinzwe kuti vakatongawo sei nyaya iyi samarinya yakareba yaisiutamba nayo yarefu inotondinetsa musaramba kutorwaza izvozvo takanga taipedza truly but ava vekwamvurumu they were very clear kuti isusu live in destruction. Sekutanga hatina kuramba kuvidza munhu wedisu. Takanzwa kuti munhu ari kunobva kupostmortem kubulawayo uistruse the police osvika mukwesaaia ada kufira pakunjaro muchingosvika mukwese don't offload the forfield muchisamuri mumochari isu tetripo tudambotwa munhuchi ende vakasiya vato cheresa gomba rekuvidza munhu rotoripo right now is I am speaking to takasvika tikatorionawo handiti ka havana kana problem yanga vainayo kuti vanoviga mwana wavo yes but pakasvika instruction yewet vakataura nawo zvinhu zvakavafinura vanhu vakawanda kuti nono hamukwanisi kungondonditora munondiviga inezvi zvakusina kukwana handina rurimi handina ziso handina vhudzi zviri kushandiswa kwakati vanhu vakandiurayindovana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  theni zvikabva zvafambirana againi neinfomation yandavagara vainayo vanhu ava kuti pavakanzwa kuti mwana wavo awanikwa mumvura aenda pambuya vadiki vambuya vadiki vanobereka mai vavo vadiki vavo ndokuhamba aenda mwana kuba mvombu aonikwa nemvura ava vanabudi vacho vana sekuru vakuru vakabva painstruction yekuti chimirai zvandamisa chichange tasvika asi hatina mari vakatumira mari yetasitoti vaende ende vakaenda zveshusi vanosvika midnight vakatanga kunetsa kuti mvura ibude vakataurira vachikumbira muzukuru wavo kuti kana uriwo nemvura ita kuti mvura ibude tikuburidze tikuone tendeni yatinokuchengeti ndobva vayazodreneka zvanga zvichiramba zvikaba yabuda itrue story yandikutaura itrue story ndobva yabuda itink some of mangiri acho wakanza some of mangiri acho wakanza saka ndobva mvura yabuda ndobva kuisa munhu in the presence of police kuti munhu ngaende kupolisi but vakatoendesa kupostmortem vakava nechishandiso chavakaona kuti pauro pakasonwa pakachekwa aa pakachekwa nepagodi nezvisu ndobva pasonwa pakusonwa kwavo pakaita pakatosonwa zviri professional zvokuti munhu anotoziva kuti munhu akakuvara anosonwa sei but polisi havanamboita kare nazvo izvozvo ndovaendesa bodi postmortem upostmortem police nezuru vari kuti haana kuitwa postmortem akangorambwa ari kunze vakati munhu wenyu achaikodzeri kutai aite gozi washati muhadzo saka hapana ripoti yatingati isusu tine report from yakabva napathologist kuvanoona vaya vayavo munhu yadi zvishuwa haana sa kana kuti haana kuurawa hapana ripoti iyo but after that now kwakazoita those mawezi ekuti ndakaurwa nanhu ndanei haanga vainavo kuti vaudzwa nzi
zvinhu zvakataurwa nevabereki vevana mapurisa aripo handiti but havakakomenta nyaya yekuti haisa kuenda kunosunda vanhu kutatura zvidisturba kuti vanhu havakauraya munhu zvikanzi mwana aya akatorwa akanogara 3 days akavharirwa ndati munhu anga atofa vaitaida kumuraramisa kumuti munhu akatosonwa pauravo akanosonwa nemunhu wekliniki pamunhu padonja nekliniki ndeshandiswa kusona munhu ii dati nanesi andoziva nyaya iyoyo but mapurisa anevabhodhasi kuti vanobvunza kuti munhu uwo akasona bhodhi munhu waimusona on what chapte anga anaanani havana mboita shungu navo izvozvo but vaka down burial kuti torai munhu munovi saka isusu mwariti very much worried ndovatachiwirana vana mugurumo vakati aone mambo so hatina mari mbe anoina auferi kwekwe nhasi mapurisa akati motatinayo nekutakura bhodhi kubva kukwekwe kuya kuno mushonzo mapurisa asati ndakambozoona kuti mapurisa anoita zvakadaro apa vakabvuma kati give you water for free vanenge vakutyawo tokutakura bhodhi tienda nayo kuhombe munochengeta vakabvuma saka nhafu makuseni ndakutogadzira kuti ndibude teni uko mvurumo vakafona vakati ano mambo azvibude vazochinja pfungwa vachinja nhaso kata ingoti pai 3 days pane zvikuitika patakasvika kumba tichibva kumeeting takaona kune zvaitika saka regai timbogadzira kumazvamatatu tokufonera tozoenda tokudya tizamira sei ndomamiriro ayaita fona tizoti zvamira sei I'm not too sure but tichapfusha hedu kuti nyama idzokere kwayakafa yakanaochirwisa kurwisa chimakusiroika asi nyama atadi kuchengetedza ithink ndo which yanga itingangoti tingochengetedza nyama kana une hasha dzekurwa kondinyasidzi vari kurwa saka izvo zvinoudzwa kunzi nezuro pane munhu akatosimudza rwokati izvozvo kune mbozi iri kutaura vakatifonera vakadaro vakatitsanangura kuti mambomirai isai moda munoona munhu akutaura pambudzi kuti ndoda zvinhu zvangu kudzidza ikoko saka ndokwasuma kuti pakati pembudzi idzodzo ndo dzimwe dzembudzi dziri kutouya kwamvurumo nhasi mbudzi kutaura ipapo nokuti vane mbudzi 5 dzavakaplenja nemombe zvokuri pangozi aiwa zvii zvokuti vari ngoti atichengetei munhu ndo zviripo aisii kuti vari kuripa kutotauraya nokuti uyo akashaya ari kuti ndozati kuripwe mombe dzinokwana 60 ndo saka zvokuti isusu vana ava ngavatauri munhu angavatuma tipedze nyaya yekuripo zvizvipere ndo stansi yatinayo but hatisi kuwana help from the police polisi vanenge vari kuda hide and seek kuti hatichanzwisisi kuti what are they up to exactly kuti vanoita sei okay ndachida kubvunza mambo kuti pachivanhu chedu isusu panochengeterwa munhu pakange pacherwa panobvumidzwa here kuti paite mazuva anopfuura 10 aiwa hatitobvumiri kana even 2 days oita chivanhu kunoiswa duri hatitoziziva duri nemusi mukati then ongoiswa sanzu waitetunyaitaura kana inozvo patakazofunga pakazoya mapurisa sekuzombe vachitaura kuti hatitauranaatoreneprocess yekuti nditi ngavaende vanovhara vosemura duru racho tiisoiswa kumakumbo imwe yesowa kumusoro sobvara kuairoro yes ndozvatisa
Alright. Hazvibvumidzwe here kuti iko zvino zvazvadai vombovhara vozoti kana zvinhu zvarongeka zvamugwara vozotangidza zvakare kufukunura. Tisina choice was hatina rambipiti yakangoshama. Tisina choice tofosa kuti tomovhara kunge zvisina thingathing. Kana vabuda kuzo bhodhi yazoya tisatovha again. But paitova process yandataura iyoyo yekuti harimbovhariri and iwe mani harimbovhari pane something tinofanira kutomboita. Ndozvati tomugataona kuti ndasizvaro chinovira se because I'm thinking of going kumochari kwaoizvozvoavari kutaura mapurisa nezvekumochari zvakafanana here kumochara uchagariki. Ndozvimwe zvandachida kuzotobvunza kuti makanzwa here vamwe vari kuti hanzi chitunha chirumuka chiri pasi chiri kumhanyisa manesi, saka ndachida kunzwa kuti mati mambonzwawo here hurukuro yakadai. Ndakazvinzwa but ndangozovaangotaura vakawanda so ndada kuti ndive nebeta argument ndakuziva exactly chichiri kuita. So ndoda kuenda I'm going handisi kuregera I'm going kumavira kwezvandinoda kutoziva kuti wakaia. Aiwa maita basa chief. Tinotenda nedivi ramatipa iko zvino zvinhu zvava clear because tanga tisaziye manje kuti vari kunotora chitunha ndevapi because ava vekwamvuruma mvura vati isusu hatisi kunotora chichatorwa nevekwa ndizvozvo saka vanhu vakazoti vanotamba neutral game ipoti oright ndovanga vari vachitungamira unotora aaatanda kwaiso imunongotaurira kuti mwana unoita kukutora takunokuchengeta nyama yako iwo ukanaonekwa uri kurwaramba uchi vombopa that chete ava votakura bodiwo yandaiusa ozaatataurirana orit. Aiwa pakanaka mambo maita basa, saka ndichagona kuzokufonerai zvangu ndichinzwa kuti munenge mafamba zvakadii uye kuti ndezvipi zvamunenge mawana. Vanhu musocial media vari kuwanza runhema vasikuwanisa vari kutaizvajareti maiuvadaivaaivazipo truly speaking ekuti pane zvakaitika nakusvika mataurwa atikunzwa iye zvino achitaurwa nevanhu so ndachimoti zvimome tiboedzina zvimwe tanga mati kuramira sekuzina micharge memory yachoicharge yevanhu ava kuti hazvina kuna munzi ichanyatsekunzwika ndofunga netiweki. No, it's okay. Munondisvaka ndozotaura nemi. Oraiti mambo maita basi. Yezvo ndautombomhanya kukwekwe kwacho ndinoona kuzokamira. Oraiti mambo aiwa maita basi. Tinotenda. You know.
Come on, my lawyer.